kugara kwatakaita nemadzishano tichengeta vatinge tinawo masection takagara zvakanaka tina zvichemo nawo zvichemo zvedu zviripo ndezvekumusoro kwatakatobva nako. Majaji vanoti vane dambudziko nesu chaizvo rekuti tinononoka kuisa nyaya dziri kwavari dzemaapiro. Right. Tikatachikumbira maprojects anoita kuti tikakwanisa kuita maprojects iwayo anokwanisa kuchengeta vana vari panze. Like tikakwanisa kupiwawo zvekuita panapa kana fish farming kana any projects anoita kuti tibatsirikane nevana. The Zimbabwe Independent Compliance Commission delegation, led by Justice Webster Chinamhora, visited Chikurubi Maximjmn Prison and Chikurubi Female Prison on a fact-finding mission. The delegation, which was accompanied by Commissioner General of the Zimbabwe Prisons and Correctional Service, Commissioner General Dr. M.C. Chiwovu, amongst other correctional officers. During the visit, inmates were given the opportunity to openly air out their concerns and complaints in an atmosphere of trust and engagement. Ndinovaziva chaizvo ndipo ndavaona ndafara kuti vauya. Majaji vanoti vane dambudziko nesu chaizvo rekuti tinononoka kuisa nyaya dziri kwavari dzemaapiro. Right. Zvaitika seizvozvo mumwe munhu akaita seni haana kumbononoka seizvozvo kana kumbotora muswere nekuti angaona kuti amatongerwa atatoita asiyo akabva anoti apiyo musi iwoyo watotongwa pasava 5 days yanga itosvika muofisi mavo kubva makore ese vandakagara iwayo apiyo yakazopinda pahearing musi wa20 July 2020 full contested apiyo, but until now judgment irisave. Pakaoma mambo wangu ndakauya pano pajeri ndisina urwere humwe hwandanahwo, asi yezvino izvi ndane humwe urwere hunotambudza ofisa incharge avo vachifonera hama kumusha vamubata vaipedzisira vabudisa mari muhomwe dzavo kuti vanditengere mishonga. Ndane makuroniki akadhivhelopa ndiri pano, amwe anokonzereswa kuti ane nemastrese ezvinenge zvichiitika izvo. Handizivi vatibatsirewo ipapo, handisi ndega panyaya iyi. Pane vakawanda vandinawo panapa vakareservwa majudgment zvokuti unotosvika pakutoti sentence inotopera uri pajudgment reserved. Ndikaudzwa hangu kuti wakapara zviri nani ndozva kuti ndakupika ndichina atenda zvavo zvatichaita dzimwe nyaya hadzisi dzinobatwa nekomisheni yedu. Komisheni yedu sekutari wataita ine macomplaints ekuti hamusi kubatwa zvakanaka nemaofficers vamugere navo, asi chichemo chedu chichemo chenyu chamaisai tichaita forward kuna Judicial Service Commission kuti vakuru variko ana Chief Justice Malama vakwanise kuita enforce the rule yekuti no judgment inofanira kupiwa within 90 days. Samakezi enyu omhanyiswa through that channel. Pane ataura nyaya yekuti prosecutor ari kudhimanda mari tichaisawo kuna prosecutor general Justice Matandamoro kuti ndo zvimwe zvichemo zvataanzwa patakaita prison visit. Dai mamboongorora nyaya dziri kwekoko dzemaprosecutor acho. Ndanga ndichida kuti tizive chinhu ichika ichi ndonga chef vambotaura chairman, kana munhu uri mukati mebatwa hazvirevi kuti hunhu hwako hwabva unoramba uri munhu, handiti indogona kupara mhosva womangwana ndogona kugara kwamakagara ikoko. Hazvirevi kuti vamandipaka vabva pandiri, ndongoramba ndiri munhu anoda kudya, anoda pekurara, anoda kurapa kana arwara, ndo atoti kodzero, handiti ndo zvatonyanya kutarisa izvo zvokuti vanhu kana vakachengetwa whether vaamukati meubatwa hwacho vaakupika kana kuti vakamirira masentensi avo and so on, machengeterwo avo vari kuitwa nemaofficers ari kunoku zvine hunhu mukati here. Patambotaura pamwe patati richiita meeting naCommissioner General vedu vachiobva vanogonava vatitaurira nyaya yekuti
the.Zimbabwe Independent Compliance Commission nesu pamwe chete tikashanda pamwe chete toda kutsvaga kuti tizvivakire ushamwari hwakanaka nevanhu vatine tichengeta kutiwo magariro avo wongova nevapara zvavo vamwe vanenge vapara vamwe vane vasina asi vapomedzerwa vatova kuno vari kuchengetwawo iri zvakanaka ndo zvatoda kunyanya kunzwawo semufananidzo wekuti pamwe mbatya dzatinenge tichipuwa idzi ndo yaunongoramba uinayo for the next 50 years isite chitiwo pamwe unoda kuchinja ndo zvatozonosvitsawo kumukuru wenyika anenge achitungamirira nyika kuti patakamboshanya takaona izvi sezvizvi nezvinetswa kungava kana kuzimbuzi zvatinoshandisa togona kushaya zvinhu zvakanyatsokwana zvokushandisa ndo zvatinogara pasi pamwe chete nakomishina general kuti toudzawo hurumende kuti batsireiwo vanhu vanenge vakachengetwa vaya vana vachida kubatsirikana vakadai ndo zvatiri kunyanya kutarira hatisi kunyanya kutarira kupinda mukati menyaya dzenyu dzakatongwa kuti dzisiri kutongwa sezvataurwa najasi asi tichasvitsa asi toda kutarira zviri panapa chimiro chazvo kuti zvine unhu mukati here pari kuchengetedzwa kodzero dzevanhu here sekutenderwa kwazvinoitwa nenyika yedu. The visit, which is part of the ongoing efforts to transform the Zimbabwe Prisons and Correctional Service into a modern correctional service anchored on rehabilitation, transparency and good governance. Makasimba here madzishe. Starangu ndinonzisandaram tinashe. Aiwa kugara yedu takagara zviri nani nhamba yedu yakawandisa. Mvura mukatasa nemawandiro atakaita mvura inotinetsa zvokuti kumwe kugara kwacho kunopedzera kwakurwadza. Taikumbira kuti tibatsirwewo maringe nemvura. Tobva ipapo toenda panyaya yehembe. Officer in charge wedu ari kumbozama. Ari kumbotsvaga nepavanogona nani nepavanogona napo asi dzichiri shoma zvakanyanya. Zvokuti vamwe vasina hama dzinogona kuvaigira vanotombotambudzikawo. Zvimwe zvese ndinoti pakugara kwatakaita nemadzishe anotichengeta vatinge tinawo masection takagara zvakanaka hatina zvichemo nawo. Zvichemo zvedu zviripo ndezvekumusoro kwatakatobva nako. Seni ndakauya muno mune nyaya yerepi. Nyaya yerepi haina kumbotsvagurudzwa kuti ichokwadi kana kuti chii matongerwo andakaitwa ndekumbonyikidzika saka zviri kukonzesa kuti je rinogara rakazara nevamwe vanhu vanenge vasitorina mhosva yokuti pavanobuda vanhu ivava vanenge vatoshata uye tine vana vatinenge tasiya kudzimba uku nyaya dzedu dzisina kuongororwa zvakanaka tatongwa makore akawanda vana vedu havasina munhu anovadzidzisa vana vaya dzatomba saka zvimwe zvatachikumbira kuti tizobatsirwawo kusvidzirwa kumusoro kuti kana pane maadjustments anogona kuitwa tobatsirwawo. Tinoda kutendai zvikuru nezvamatipa nezvimwe zvatanzwawo kumaofficers kuti apa tiri kuedza kuvaka nyika yedu tose pamwe chete sevanhu vamwe chete tanzwa pfungwa dziri kubuda mamuri nezvatichakwanisa kupushawo secommission kuti zviinde kuhurumende tinokwanisa kunge tichipusha. Ndinofarira mamwe activities andomboona muchiita mapoemu madhirama nezvimwe zvakadaro zvinhu zvakanaka zvikuru tinozifarira. Degree Mashumani. Almost every day anenge akabloka kureva kuti system yacho yagara inoda kuchinjwa panapa takawanda nokuda kweutano hazvisi kuitisa zvakanaka. Chichemo ichocho chiri kugadziriswa. Prisons yaita partnership nekaya cement vachatanga kuchera vachiita masuwas zvinhu zvezvine zvaakumhanya izvinezvi. Nyaya yemvura tainzwa futi tichaenda nayo kwakuru kuti tione kuti panogona kuiswa mabhoho akati wandei. Iyoyo tainzwa yemvura. Among the other issues raised were water shortages, overcrowding in cells, challenges that continue to affect the daily life behind bars. To have a security sector which is accountable and to establish good governance within that sector so that when there are issues or complaints that one, for instance, has been assaulted by the police or one has been mistreated while in prison custody, there is a commission which is independent of the government which deals with those complaints. It investigates them independently, it finds appropriate solutions and recommends to the institution on how to address those issues, or if the institution itself cannot deal with those issues, to recommend to
government what should be done. Because for example, some complaints might implicate policy issues where the government has to do changes in policy, and some might have to deal with resource allocation where the government has to put more resources. For instance, there is a demand for water here, and one of the recommendations we will be making as we leave this institution to the government, eventually going up to the president, is that there is need maybe to establish more boreholes, or if boreholes cannot be established, to have more tanks and water delivered to the institution, so that there is no risk to the inmates and also to the staff manning those institutions. And looking at the issue of resource allocation, there is also a challenge even within the government of the resources themselves. So as a commission, are you also prepared maybe to look outside the box and maybe incorporate who can also assist with these resources? Yes, what we can do is we also, within the commission itself, we established a partnership with what we term a goodwill ambassador, who goes out for us and sources funding from outside institutions. So we'll be using those a person like that to source funds to assist institutions like this one. I understand in the particular case of Chikurubi, they have themselves partnered with Kaya Cement to revamp the toilet system. So it is something which most institutions or corporate entities are prepared to do as part of corporate social responsibility. And maybe from the tour that you have done, what are some of the key issues that you feel need to meet the interest urgently? I think that issue of water needs to be addressed urgently, and the issue of decongesting the prisons needs urgent attention. So our recommendation might include asking the President in the context of the amnesty system to release more prisoners, so as that the system is discongested and there's no overcrowding in prisons. Overcrowding itself creates other issues, health hazards, etc. Justice Webster Chinamhora commended the cooperation showed by both prison authorities and inmates, stressing that the commission will ensure that the voices of prisoners are heard and acted upon.